Zvinhu zvizhinji ndongozvongoziva kuti pazvinoitwa ka, asi zvese zvinongoungana vanhu zvinenge zvichida kungotaura pamusoro pezvimwe zvinhu. Zvinhu zvizhinji zvinoitika zviri zvokutandara nekurangarira zvimwe zvinhu. Pane nguva yekurangarira magamba, handiti? Nguva yatorangarira magamba yasiyana nenguva yatinenge tichirangarira matambudziko. Inguva yekurangarira magamba, handiti? Magamba aya akanga achitora mapurobhuremu awo, achitosiya mapurobhuremu kudzimba achitoenda kunorwa hondo. Saka ndirombokumbirawo iko zvino kune vese vagara muZimbabwe, chingouyai gokwe iko zvino. 10 to 3 now dzatova 10 to 3 ndandakatorara. Handisoda zvokuti zvinhu zvinopotswa nezvinondipotsa kwandine mbudzi. Ndotaura kuti ndina nehope ndakumboenda kumba. Yana nzindombonorara. Ndini ndakatosvinura ndichitonyatsotoona zvezvichiitika ipapo. Handisotombonorara. Izvo voice rakatopera tichiimba kwamukoma tatendapinjisa. But aiwa ndichitoriko. Mitondiona nditoriko ndinemi tese tichitoriko. Tichifara tichiita sei. Ende zvacho zvabva zvauya zvakaita mudungwe. Tichingobva ipapo kwamusi wa3 mwedzi watirikupinda tinosangana nealbum nywana ramukoma Jabreza. Tiri paalbum ramukoma Jabreza, please da kukutendai hama dzangu. Da kumbokutenda ndasandapiwa mota zvangu but ndakudhisefa ndofunga mukuzviona. Ndasandapiwa akwe. But iko zvino mukandona ndatopiwa akwawo. Ndetonziwa komana amupe akwa muhuro wemunhu endotaura kuti akudhisefa. Pamwe mavatira ndakaita. But utoratidza mutsipa uripo. Turikukokaiwa nembudziya kuIndependence musi 18 April. Nhasi 17, 16, 17. Asandotaura zvinhu zvokuti vanhu vatotanga kutoenda mangwana. Nhasi 17. Saka mangwana chakatochaya. Ngatitei kuti tingokwanisa kusvika in time. Usazosaririra umbotanga kutendera wakuona mashopu edu kwa nembudziya wakuona chichi aiwa. Svika in time unyatso kutenderera. Usazosaririra. Zvinhu zvakagadzirwa nzvimbo dzokugara, zvinhu zvese zviripo, zvinhu zvese zvitoripo. Ndandajamba panyaya album ramukoma Jabreza. Mukoma Jabreza dakuudza chokwadi. Inasana ndambotaura nemi. Ndinongokuonai kumashows. Mukoma Mablaten ndiye andoziva naKongo Black. Right, Kongo Black aripi? Ndokumbirawo mundipindirawo mukoma Jabreza munhu anzi Kongo Black aripi? Munhu ndichazi kumuona. Ende munhu maimuda ende ndaimudawo aidiwa navanhu vakawanda. Handizivi hangu kana achiriko pamwe anogona seko zvino uniform yakachinja. But aiwa Kongo Black munhu aindaida aibuda pese aitamba aicreata mamwe majaiva ataida. Kongo Black. Mukoma Jabreza makamboona chii here mukoma wangu? Kudhara waiti kuti munhu aindoze vhidhiyo rako unofanira kutomubhadhara. Kuti atongotaura kuti kana ngotamba chisongo chako so unofanira kunge munhu achitoita sei uchitomubhadhara. But the now ndasa chirungu. Pari zvino izvi vanhu vaita maendorsement amukoma Jabreza vakawanda. Vari kungozviitira nekuda. Vanhu vemuZimbabwe iko zvino tinenge takura. Iko zvino tinenge takura tinenge takumachuwa mbichana panyaya dzearts. Vamwe tichiitira kuti tikaiswawo papost yamukoma Jabreza tizikanwe. Vamwe tinenge tichiitirawo zvekungonakirwawo. But aiwa iko zvino vanhu vemuZimbabwe ndokutendai. Iko zvino hazvisiri zvese zvamuri kuita muchitarisira mari. Muri kuita zvese kuri kuda kufara. Kuti ndiri kungoita chinhu ichi ndiri kuita sei? Wanditarisa wandionei. Dai mama kanonoka manaenda kare. Handiti songo dzamukoma Jabreza kadzoda kutanga wapinda mumweya uzokwanisa kuteedzera. But mukoma Jabreza masongo enyu atoripo. Kuti vamwe vaifarira zvimbira senini Riza chichichi songo yaya yakatobuda ndichitofudza mombe ndaitoshanda kumwe kwandaifudza mombe ndichitodididi. Vandoziva kupechiwe. Kupechiwe vandoziva kuti ndogore rakabuda songo album iroro ndo album randairidza. So tarisai vanhu vaindoze album iri. Mukoma Jabreza mukutora chimuti. And album renyu machiri kuitika nchoti hapana anenge achitya kuti pane politics kamba ndichichi. Unozati pane mamwe songo ekuti ukatoiridza chero iri right. Unotanga kuti ukazonzi uri kuridza songo iri kuti zvakati.
So masongo enyu mukoma Japureza aiwa masongo enyu atori bho zvisingaiti. Isu titorowo kuno Gokwe kuno mukoma Japureza tinotofarira masongo enyu zvisingaiti. Ende hakuna show yamunoita kuno Gokwe tigoti dzitatadza kupinda but iko zvino Gokwe munenge ipapa ndofunga ndo patichatokuonera iwo bhozi mashows enyu Gokwe iko zvino kuita mashoma. Iko zvino taungoona mamwe ako Australia aiwa mabata kunzeona UK mabata koma Japureza. But ndimi mega for so far artist aita song inonzi endorsement. Ikaitwa izvozvo ndatongoudza kuti inonzi endorsement. Ndimi mega maita album raindozwa nevanhu vakawanda niniwo ndaida kuindozwa but ndakatonatsa kuti handatononoka because aiwa ndakutongonakirwa nezvikuitwa vamwe ndiri kufollowa paFacebook YouTube zvese tiri kutoteera vanhu vese vari kuita ndiri kufara zingaiti. Ndakaona vamwe vakaita pakaitwa song yaMambo Dutere vakasiya pekuti unokwanisa kuimba uchiisa mashoko ako. Ndakanakirwa vanhu vakawanda vakaita nepese pavanogona napo vachiimba vachiita sei vachiita either vari South Africa vari kupi zvakava zvinhu zvinondifadza. Aiwa maartist emuZimbabwe tiri kuratidza kuti tine kamwe kakusimuka so katiri kuita so bhozi kusimuka hakusi kungowandirwa nevanhu kusimuka kusapota umwe munhu ari kuita chaari kuita. So ndinotenda maartist ese ndinokutendai nezvamuri kuita muri kubatsirana kuti chinhu chemunhu chinge chichibuda chine unyanzvi iyo chero masongo acho mazhinji asati atomanzwa esarifu but akutotinakidza masongo acho tisati atoinzwa wakutotanga kutoinakirwa nayo songo isati yatopera isati yatobuda yese. Saka zvinhu zvinotenda ndichingoti aiwa kune vese vari kuuya kuindependence aiwa uyai ndichitokumbirawo vane vabiki vechirongwa nekuvatenda zvakare kuti aiwa zvamakaita makagona uye izvezvi ngatiite kuti artist wese anenge angouya paindependence mupe mukana wokuridza mupe mukana kana achiwanawo zviviri zvimasenzi ngatingogovana naye tingokwana tingoita sei tingowanikwawo tine chauviri vanhu vanenge vasiyawo mhuri kudzimba vachiuya kuzoita sei tikutaura pakuridza kugala kwete kuzopembera independence. Aiwa tikutaura pagala kana raagala munhu anenge angoimbawo muonewo edha ngatingoita sei chero isusu vana kachongoyo minombe chingoti paiwo zvishoma zvezviripo isusu tiri kuuya kuzwa maspeech apresident since handisati ndambonyatsotora time yangu yekuti bhozi kazhinji kayo ndokunonoka pamwe pachitozvosvika zvinhu zvatopera but kozvi tatorara nhasi takutomuka iko zvino ndofunga mangwana kuseni 6 o'clock tiita pane mbudziya tiita kuti site singachaonekwi bhozi unozo paripo pambada kuonekwa pasingafaniri kungoonekwa ukaonekwa zinzi ari kuonererwa ari kudai vanokubata vakomana vaya ukaenda kwane mbudziya uchiti kwai ndoda unobaira vanhu mafoni vekuharare toziva kuti vari kuwamwa tichikunzwa kuti kuharare kunoiteka zvakadii toda kuenda kuGokwe tonobira vanhu veGokwe mbudzi tonoita sei vanhu vachifara tobira vanhu mombe. Please ndiri kugara ndakuudzai kuGokwe kuno hakusi kokuuya nechimota chako uchindoda kututa mbudzi dzevanhu ndoda kuba mombe dzevanhu vanhu vari kugara. Please ndoda kugara ndakuzivisai vanhu vekuharare haiwa Gokwe yasiyana nedzimwe nzvimbo dzamunoenda muchiita seiseya plus kwane mbudzi yako acho uri kuitika izvozvozvo aiwa musati makuziva zvenyu ipapa ndoda kuti mubate mashoko andikutaura kune mbavha kana chii vasati vazvinzwa mhondi haipapa muchadzidza zvakawanda pane zvichaitika kwane mbudzi yakoko zvamamusati manzwa zvichaitika muchazviitai henyu munoita zvamuda kuda kupinda mashopu evanhu muchida kuita zvokuita kwane mbudzi yakusati kwamboita noise musatya fiwo kuti kwai filling station hakuna tine mafilling station atori kuhobho pane mbudzi apa akadirwa hobho zvokuti fiwo haiwa musatya zvokuti kwai ndoda kukwachura mota yemunhu ndibire mota yemunhu matrix security inenge siku here matrix pano muchinhanzi tafadzwa matrix inenge iri kwati matrix anouya nesecurity yake ndofunga ndo vamwe vanenge vari kudzimota iva kumabhazi zviya zvoti wasiya bhegi rako mubhazi wochika undowana risiko aiwa anenge ariko matrix security inenge yakaita tight security kwade mbudzi yandokuva muchatanga kuona security manje kudarika kumwe kwese kwamunomboona kune security kwane mbudzi yakunenge kune security ende kwane mbudzi yakusikotiwa limit yeye kunzi kwai muchatsikirana muchasundana muchaita sei aiwa pakagadzirwa stadium hombe yekuti unenge wakatomira zvokuzoti stadium yakazodi haiyo zvazvenyu isi tiri kutaura zvokuti pane nzvimbo hombe vanenge vari kunze kwenyika support machannel ese anenge achibroadcaster ndofunga vanhu nevanhu makamama iko zvino mabroadcaster awanda muZimbabwe zvokuti hakuna chinhu chinokupotsa zvokuti unotaura vanhu kwaenda kupotsewa zvakaita sei hakuna vanhu vanenge vakatowanda vachitoshuta zvichiita sei zvichitobuda muchitozviona live kune dzimwe nyika ikoko vari kuMozambique tokutendai nesupport yamuchange muchiita Zambia, South Africa, Botswana nedzimwe nyika dzese ndofunga mapresident edzimwe nyika ari kuuya pakunzwa kwandakaita first time
mavapresident kubva kune nyika dzavo vachiuya kuzopemberera independence muZimbabwe, vachiuya kuGokwe, first time kupinda muGokwe. Ndofunga macomrades akatoguma kuuya kuGokwe nguva yehondo, kuna Sanyati kuna Nakope vakatoguma kuuya kuGokwe nguva yehondo, but now vari kutouya kuzopemberera hondo yavo. Pana pandakambopatsika tinotozvitenda izvozvo kuti aiwa zvinhu zvakaitika. Tichitendawo zvakare vanhu vese vakatora time vachiuya kuzogadzirira, vakaita gadziriro. Tinokutendai kuti makagadzirira, mukasiya mhuri dzenyu mukauya, ndo chimwe chimurenga chamakatogwa ichocho. Tinotokutendai chiti rambai makadaro. Kudai kwese kuchaitikawo independence kangu kuchaitikwa tinenge tichitongouyawo tichikusapotai. Saka izvozvi aiwa mangwana chakachaya pane Mbudziya. Handei munhu wese, handei mabhendi ese, chero nekabhendi kako uya kwane Mbudziya, toda kutonzwa uchita zvaunenge uchitoita pastage. Tichitotendawo president mangwana, mangwana tinemi president pane Mbudziya, tenge tinemi pane Mbudziya, tenge tinemi vice president, mavice president edu ese tenge tinawo, nevese mapati enyu ese, uyai nemapati enyu vese, maopposition kana maleadership kana macombination mese, tiri kuti uyai kwane Mbudziya. Eka ndokuti tizive kuti muri ndimi maZimbabwenzi acho. Musangotaura muri ikoko muchingoti tichingokuona pa social media. Uyai, uyai, mese macomrade uyai. Comrade Geza ngoriwo. Handizivi Comrade Geza. Ini Comrade Geza ndakambovaona chiri vadiki, ngofunga vachiri kuchikoro pavidhiyo, ndo pandakavaona. Ndikazovaona zve ipapapa vari mukamaflash, kuda vanguri kuuya naye kamaflash yavo. Uyai mese Comrade, uyai tikuonei. Zvokuti dai prime minister, ndio prime minister Morgan Tsvangirai anga prime minister, boss ndo zvandoziva kuti vanga vari prime minister, vari zvakare leader weMDC-T vanga vatoriko. Tikuti aiwa itai sei, uyai munhu wese. Iya isi kunzi kwai ndeye party, independence isi ndeye party, ndeye Zimbabwe, Zimbabwe yese. Uyai tibatane tiri pamwe chete. Nemukomana, mukomana uya mukomana uya. Hatisi kuti tuda kunetsana kana kuti kuzoda kutukana, tukuti yai tipemberere independence tiri pamwe chete vese. Uyai, aiwa ina handisi kumboti tiri kuti kwanzini ngegasarika. Mawindi, uyai mawindi. Mavhenda, uyai mavhenda, tikuonei mavhenda. Takujara kungokuonai pa TV muchimhanya, muchiita sei, mutiza polisi, muchidi. Hai kusina hapana ari kumhanyiswa, munhu wese ari kuuya. Mavhenda uyai mutengese pane Mbudziya, uyai mese, tiri kukokai mese, uyai makazara tikuonei. Munzwi pamwe papa panogona pachitonzi matotsvagirwa pekutengesera kwane Mbudziya. Vana vatoziva kuti Gokwe itori nzvimbo yekutoti itori nzvimbo yakatonaka yekutoti unokwanisa kutouya uzototengesera zvinhu zvako uchitotengesa. Kuna vane mabhero vaya vanotengesa mabhero, uyai tinopfeka hembe isu kwane Mbudziya. Makambani yese enetwork, uyai. Makambani ana Net1, Telecel, Tel1, Econet, uyai. Econet achatauri bozi, Econet muGokwe ndomai. Econet muGokwe ndomai. Uyai munhu wese. Tukukai nemuwando hwenyu vemakambani mabhazi. Uyai mese mabhazi, ana Fusion Pets, Mukumba End Africa, ana Zupco, vanani vese tukuti uyai. Vana CG, uyai. Akatingoti yese mabhazi aningakupedzei mabhazi, makambani mawandisa makambani mabhazi. Ese anda South Africa, uyai chimbotora zuva ramangwana kuuya. Chero muri ikoko kubhazi kunoisa kufamba zvakanaka. Musamhanyisana kuti muda kusvika muchinoona independence ayo. Chero pauri ipapo mangwana muZimbabwe ndofungidzira kuti kuchaitwa free wifi, yekuti pese paunenge uri pa free wifi. Vese vane malines emuZimbabwe mangwana i-free wifi. Tikumbirawo kana Econet, Net1, Tel1, Telecel, ese makambani vamwe andasiyawo ari kuita network. Chingovhurirai mangwana, zuva ramangwana chete. Kana muchisapota independence, tokumbira mungovhurira munhu wese kuti wese anenge ari kwaari ngaaone kusvikira gala rapera. Tongokumbirawo wifi ye-free. Tese tojusa. Munhu wese anenge akajusa tangira pa $10 zvina mberi, chingova free data for just 2 days kusvikira mangwana, bozi gala ropera kusvikira mangwana. Kana rikaramba richinakidza rigonopera musi wa 20. Saka tongokumbira mupewo vanhu free, vaite se vaone. Tongokutendai mese zvamuri kuita. Uyai. Pane vamwe vasara vatingange tasiya, tichitenda futi vagadzira nzira, vagadzira road, tokutendai. Nevamwe ndevaichii vanga vasara, nevamwe vaunozivawo futi iwewe, ngavaite se ngavauye. Pane mumwe munhu anga asara mabhebhi. Kuna vamwe varada kutobva vatorora kwane Mbudziya.
haisi mhosva, iyi haisi mhosva. Uchingoita zviri pamutemo, uyai varipo vanoda kuroorawo, vada kuroorwawo kwane mbudzi iya, uyai tikuroorei futi. Hatombonzi kwai vanhu vanorega kuroorana here, uyai muroorwe, uyai muroore kwane mbudzi iya. Tichange tine maministers ese mangwana, tichakutendai mangwana, uyai zvakanaka, special maminista, vakuru vemapurisa, vakuru vemasoja. Tichaona zvinhu zvakawanda, mitambo ichaitwa, zvigure zvichange zviriko, mabhendi vachange variko, masoja chamacha nditi maparashutes. Since asati amboona maparashutes mugoko achiinda mudenga achidzika, maparashute achiinda mudenga achidzika, hatisati tamboona maparashutes, but first time indeed kuona parashute richiinda mudenga mugokwe. Ndege, kuona ndege dzichitenderera tisingadzimanyiri kundege tiri kuona ndege mangwana tisingaimanyiri, tichiziva kuti ndege dziri kudonhedza maparashutes. Futi dzinenge dziriko, security, tight security inenge iriko. Saka usamboita silly mistake uchiti kwa heni ndaenda kugokwe saka ndara unosiya ndadaiso. Kugokwe unongobata ukandwa mukati. Tine jere ritoriko kugokwe, tine koti. Vanhu vazhinji vafungidzira pamwe gokwe titori nekoti itoriko, tine mabhawa kune vanomwa hwawa. Tapedza iri kupemberera pape atakuita zvebhendi, imwa hwawo hwako. Ita sei, usaisa ruoko muhomwe yemunhu. Mangwana kwakaipawo ende ukabatwa uko, ende kubuda kwacho tinogara tiri, ukangobuda uchiita silly mistakes, hatiriko majaji. Zvimwe zvimhosva zvese zvakaitwa kumashure izvi, aiwa izvozvo, aiwa zvakangoitika muchitadzirana, but mangwana ukaita mhosva yauchaita mangwana, kubuda kwacho kuchanetsa. Isusu tisu majaji acho nemachifi egokwe, ndo majaji acho. Ende mhosva idzi dzamuchaita mangwana hadzisi kunotongwa kukoti yekuti kuchadiwa lawyer, uko hakutodiwi lawyer, kunotodiwa macourts edu, evanzi machief courts, ndo machief courts andi macourts ana mambo. Saka mambo anongokuudza kuti hashamwari padiwa ng'ombe 10 nekuti uinde kumapurisa, unoita mhosva yako kumapurisa. Saka tiri kuti munhu wese mangwana, aiwa handei, uyai tine uwandu. Tichikumbirawo zvakare kune ma-MPs edu, ma-MP tiri kukumbirawo ma-MP, aiwa maita chinhu chakanaka, ndimunotimirira madare reparamende kumusoro kuHarare kumuchitimirirawo. Tiri kukumbirawo sesu maartist emugokwe, chingotiona iwo, hatisati tawana maakwa edu, hatisati tawana fortune. Ini pamwe fortune yangu ichinoye fortune, ndo unopiwa fortune. Mukoma Japresa, mari haiwa, tiri kungoona mota muri kungopiwa, dziri kungouya. Ndofunga kana maIJP izvozvi vane mota dzokuwanda. Mukoma Japresa handimbode mari yakawanda yekuti chichi, ndongoda kungo mari yengotengawo kastendi kanguwo mutauni, ndikangowanawo kana 5,000 pane imene mapiwa, pamuchapiwawo paalbum launch ipapapa. Mwana asingachema anofira mubereko Mukoma Japresa. Hatisi kutaura mangwana pamwe ndogona kupiwawo yekuti ndisare udangaro rinani mangwana, but ndiri kuti wenichi, ndiri kukumbirawo Mukoma Japresa kuti aiwa zvaizvezvizvi, ndongodawo yestand, ndikaona kana kune kwamukwanisa kundionerawo stand, chero mukandiwanira kukonzi kuchi Epworth, mukaona Epworth chitungwisa, kana mukadoma zvamo kure neHarare, handirambi Mukoma Japresa. Bozi vanhu vese vanongofungidzira kuti kungonanga kuna Mukoma Chivhayo ndofunga ndokwega kune mari. Aiwa, Mukoma Japresa vakapusha mabrands avo vakasvika mberi. Handiti vanofungidzira kuenda kuna president unokumbira president ndo kupedza nyaya kana kuita sei. Aiwa, ivo ana Mukoma Japresa iva vanhu vanotobatsira. Tinototenda ana Mukoma vana baba Alec Macheso. Vana baba Alec Macheso toziva pavanouya kuno gokwe, vanotosiya vatotarisa kuti chii nechii. Bozi Mukoma baba Alec Macheso pese pavanouya havatori time vasina kupinda mugokwe kuzoita mashows. Vanotouya vaise vatotibatsirawo, sesu tine studio vanotosiya vatibatsirawo sound, vaita sei. Kune vanoziva vanonditeera kana panga paFacebook panga pachi baba Harare, Maki Ngwazi, vana baba Makumbe production vakatombonditora kubva kuno gokwe vakaenda neni kuHarare vakanondibatsira vana Ngolo manani, vana baba Botho Nyamotera vese vana vanzani Mono, vanototibatsira vanototipawo help, vachitipawo help. Saka ivo zvino hapana pandingaenda kuna Mukoma Japresa ndokumbirawo mundibatsiro kuimba. Aiwa, iko zvino taane zvikoro zvinokwanisa kutotibatsirawo kuimba, zvinototibatsirawo kuti itai so. Saka ndinongokumbirawo mangwana, aiwa uyai tese nouwandu, but nyaya yangu ndisvitsirewo nyaya kuna Mukoma Japresa kuti kwaine kachongwe. Aiwa, kangoona kastand chitendawo futi Econet ine zvachatiitirawo, ine zvachatiitirawo, toziva kuti aiwa Econet haipererwi. Econet yaita zvinhu zvakawanda. 2 makambani pamunoita maadverts, musafungidzirawo kugokwe hakuna vanhu vanogona maadverts. Tipewo mukana vanhu vegokwe sezvatetiwawo nehurumende yatipa mukana kumboitiwo independence uye kuno, but tinoziva kuti mukana unenge ari mushoma. Day idiki, zuva idiki,
zivai kuti kune vanhu, teerai masocial media edu, kungonyora kuti Braka Chongwe pa YouTube kana Braka Chongwe kana Capital Studios, munotoona kuti kugokwe zvaindori nevanhu vane matalents. But nyaya kuti isusu kunoku kuti urire unofanira kuendesa zvinhu zvako kuredhiyo. Redhiyo iri kuHarare, TV iri kuHarare. Saka kubva kunoku kunosvika kuHarare, mari dzacho nekunosvika ikoko dididi, takatomborira kuti redhiyo nekuTV totorera kuendesa zvinhu kuredhiyo nekuTV havarambi kuplay. Havarambi, vanotoplaya zvinhu zvako zvaunongoendesa, but munongoziva kuti kana uri nechekuno pane zvimwe zvatichitoshaiwawo. Yesu ndichabvudza ndafa mukoma Japresa. Chabvudza ndaita sei? Tasangana zvakasiyana siyana. Tatichatofa tisina kumbona independence kuno, but anomuona manje zvakunakidza. Zvakutotandadza. But vese vari ikoko, aiwa tinotenda, tinofara nekubatana kwatakaita seZimbabwe. Tiri kuti ngatiuyei tese neuwandu, titesei. Ndofunga chikafu. Kana vanenge vaitawo nzara, musatya kutibata, tibatei. Tingokupaiwo chikafu vanhu vadye, ende chikafu ipapo ndofunga chitoripo mabhodho nhasi izvo kana kurutobikwa chatochaya izvezvi tanotobikwa. Saka musambotya zvenyu kuti tikazoenda Gokwe tichazonosvika totambudzika, ndozosiyiwa nebhazi, andozoita sei. Hakuna vanhu vane utsinya hwakaita seihwohwo. Munhu wese anotobva ikoko nemufaro. Munhu wese anobva ikoko akasununguka, munhu wese anobva ikoko achisekerera, munhu wese anobva ikoko achifara. Nesuwo vanhu veGokwe ngative neunhu netsika. Ngative netsika tichiziva kuti kuri kuuya vanhu vakuru, kuri kuuya vanhu vanenge vakaremekedzeka zvisingaiti, kuti charity begins at home. Vachatoonawo ipapa kuti zveshuwa kune zvipo. Ngatisaregai kutaura zviri pamwoyo pedu, ngatisaregai kutaura kubuditsa zvipo zvedu zvatinogona. Ngatizvibuditsei, vazvione vakuru vari kumusoro, vakuru vanoona nezvokuona, nditi vanoona nezvokuona, ndoko information and publicity, handiti. Tinotozvitenda izvozvo, tinotozvifarira zvokuti aiwa, ndofunga ana Peter Moyo Midlands, futi Gokwe Midlands ndo ana Peter Moyo, vanhu vese Midlands. Tiri Midlands ngaisimudzirwe pane izvo zvoitika, because tese tikaperera kuHarare, President Baba Mnangagwa, tese tingaperera kuHarare here? Munhu atogara achiona kunoko ndimama. Mama vanogara vari kuGokwe, mai Mnangagwa. Havatobvi, vanogara vatori kuMugokwe, mai Mnangagwa. Because iyozvo nenyaya yekenza, vanhu vaitya kuti kenza, ukanotestwa kenza, ukatobatwa kenza utobva watofa. Vana vafungidzira kuti ukangobatwa kenza utofa. Saka mama varodzidza kuti ndaimotestwa kenza, ndoimoita sei, mai Mnangagwa varoita sei, vari kudaro. Saka zvinhu zvatinotongokurudzira kuti aiwa, vanhu ngavaite sei, ngavauye. Mukoma Chivhai, vanhu vazhinji mangwana ndofunga tikaona Mukoma Chivhai tobva tatopiwa mari. Handifungi kuti mangwana uchamboita zvekupiwa mari. Mangwana uchangoita zvekupemberera. Munhu nemari yako shoma yaunenge unayo, unongopemberera neyako shoma iyoyo. Kana Mukoma Chivhai akakuona kuti yoruda iso, vanozotongokutsvagawo pavanokutsvaga ipapo, otongokudza kuti angaenda anoona mukomana. Saka ipapo pamwe ndo patinotowana mukana kutoonekwawo toronza iyo ndaimoita kuti fortune yemukomana ite isvike paari. Tongoipakawo ipapo pedu papa Gokwe ipapo. Tongotendera nayo nzaa mukomana akapiwa. Handinizvo? Hatina, kune vazhinji vanoti ukangotaura chinotonza atotaura zvepolitics, nawo hatisati taitaura zvemaelection. Tikuita zveindependence, handiti? Independence iholiday yedu yekupembera independence, tiri paEaster. Tichazotopinda ipapo. Kune vamwe vatori kumisangano vari kuita zvekurangarira mwanakomana waMwari Jesu Kristu. Vanhu vatinotorangarirawo futi ivavo, tinotovatenda vari kutinamatira kuti independence yedu ifambe zvakanaka. Aiwazve, mangwana handei tifare tipembere, mikana inoshayikwa because nguva inenge iri diki. Asi dai kwainzi zuva mangwana richamboti mirei rikasvikira na 1, toti 1 yachaya, speech yaitwa 2 o'clock yombowedzerwa dzimwe 5 hours yozotanga kuti 3 zvichienda mberi. Panofarwazve. Saka gala renge ririko, mabhendi mazhinji achanga ariko, Wenje. Vanhu vazhinji Wenje vajara kungomuona paTV nekune kumamagala. Mangwana tetina yananga chimbumura muti ari medu muGokwe. Vese vaimbi chero vanoimbira mapato api, chero vanoimbira masanganiswa ipi, uyai mangwana muone kunaka kweGokwe. Musati ndezvemusangano, asi zvemusangano. Independence yakarura newe wacho iwe bhora, unotamba bhora, wacho iwe muimbi, wacho iwe pastor, maprophets, uyai maprophets. Zvokuti ese maprophets dai mangwana aikwanisa kungouya mangwana, taifara singaiti. Taivaona maprofita, vana baba Makandiwa, vana baba Baba Guti vakatisiya. Mama Guti vanogona kuuya mangwana, toti vana Magaya,
vana vekuchitungwisa vaya vanoita zveAbraham Stand vanouya nemuimbi futi nemumwe muimbi muprofita anzi tichi Fred Fred majournalist eredhiyo kuti imi zvamakatitira pagoko apa aiwa pane mbudzi yatakafara aiwa takafara singaiti ende tichitotenda futi bhozhongora ndewedu ndiwe muno mugoko mangwana tetinaye takatomuona kuti vanhu vazhinji vanga vasingamuzivi vangonzwa achiti rekiti bvu aiwa takachiona hayo takachiona chikomana chakauya chikomana ndi chakasimba zingaiti ana ndundu takavaona zvinhu zvatofara izvozvo kuti unozamuka pota muchimbotsiudzira redhiyo tichimbotaura kuti ndinokwazisa munhu wangu ari kumusha nebhebhi rangu rimwe randinaro pano chichi zvinhu zvinongonakidza so saka ndo zvinhu zvatingonamatira kuti mangwana tibuditsewo vematv torai vanhu vese aiwa musaningirira torai vanhu kubva vanenge vachipinda nesuwo tichipindawo titoreiwo kuseni kubva kuseni paipa panenge pachitwa pane chirongwa chinotanga kubuda patv vachitaura kuti zvakamira sei torai tese nesuwo kana vanhu vanenge vachingofara titorei tisu ndo pandee ndiriwo ipapo pane vanhu vanenge vachifara saka ndiringoti aiwa vematv veZBC nemakambani akasiyana machanel akasiyana torai munhu wese musasiya kuti kwai uyu udaita sei torai vanhu vese tozozviona kubhendi tozoti bhendi rechingobudisa live hatichitongonakirwa tese titoriko nembudzi town yatova town yakatotisimukire mbichana so tinototenda kuti munhu wese mangwana achafara kune vemo vemanembudziya isusu tiri gokwinothika kuno kuchiteketi ichi gokwinoth itori bandiko richinda radai gokwe south tichienda kwana mambo njelere vese vanenge variko ibomba mangwana kubomba ka dai zvaitoita mangwana kubomba maitombouya nembambaira dzese kuno kwanembudzi bhozi vamwe havakwanisi kuzoenda nekubomba vanenge vakugura nesanyati vakadai so hadha achitoita kadai so saka harisudi zvokuti ukayambuka munyati wakutanga kuita munyati wako ayambuka munyati wakutanga kutiitira munyati uya makambani ese uyai registai kana paida kurejistwa registai makambani timazive kune mamwe makambani atisingatozivi but mangwana toda kuti tivazive ipapa pandongoya tiida kuona ana Zigo kavachimbotitaudzawo ana Zigo nana DJ Sparks vana Ango Saint vana DJ T1 mabroadcaster vatori manenge uyanzaniko uyu DJ Ola 7 Ola 7 toda kumbomona live Ola 7 toda kumbomona live na Tilda nita zvinoyera usangouya panenge pachitwa zvinoyera chete chimbouyawo paindependence ipa timbokuona live uchiti muhoroza tichitendera hatizokuone nguva yakareba tongokuona ngoti simudzira uri kuchitendera ground wopiwa mukana wekutendera na bosi vaye vanombodhonza gonyeti vaye unoziva varipo vamwe vanodhonza gonyeti so vane power murume so anogodhonza gonyeti anhu lasadza rakawanda mangwana chimbouya tokubikira mangwana hatikupisadza ujera lasadza rainge rakawanda mupureti mangwana tinokupa mbudzi tokurya mbudzi yose tokugochera kauda mbudzi yakagochwa kauda madomasi kauda chii zvese zviriko kuno gokwe saka mangwana wese vane mabhizinesi avo kuno gokwe katiri kuti ndo mukana wekumaketa bhizinesi renyu handindizvo uyai munotopiwa nzvimbo yekunge muchitengesera munotopiwa nzvimbo yekunge muchiitira zvamuri kuita saka zvinhu zvakanaka izvi musafungidzira kuti tikanosvika kuya kune mapurisa akawanda tinobva tatonzi ibva ipapo aiwa mangwana hakuna ibva ipapo unongomira panzvimbo pawadzi umire chete saka tinotokutendai nechirongwa chakaitika kudai so kune vari kuSouth Africa hamuna kusara mutoripo wifi inogumira pabed bridge andii tovaita sei vari kuSouth Africa kuti ndikataura napresident wekuSouth Africa vangatadza kuvaisirawo kuti wese anenge achingori muZimbabweni anowana wifi nevese kuSouth Africa ngavangovhura wifi mangwana tese tingowana wifi vese vekuBotswana vekupi chikopiwa wifi yemahara mungoona zvichiitika kunyika kwenyu kune vazhinji maZimbabweni ari kune dzimwe nyika vatambi vebhora vakasiyana hatingoti mangwana haizuva ratiri kutotaiwa manake saka ndofunga ndo pamaona pakanzi speech yeindependence indatopa speech yangu yeindependence ndatoisa speech ndoziva kuti papa patizowani mukana wekutotaura pamaiki paite kuzongoonekwa taapa stage takuimba tirivo pape bhozi zvinowanikwa mukana wekuti dai tatakakwanisa kuziva kuti zvinofambiwa sei icho chikumbiro chatichapa kune veinformation publicity tiri kukumbirawo kuti veinformation publicity mutibatsirewo kuti tinokwanisa kuifambisawo sei kana tikaitawo zvinhu zvedu ndii ndakaimba song yeindependence song yandakaimbawo yeindependence
takatoshayiwa mukana wekuti irire kuredhiyo yaitoridzwawo nevamwewo vanenge vatongotibatsirawo kuona songo yakanaka. Pane pachida kubviswa tiudzei tibvise tigadzirise, pane zvechida kuitwa tiri kusaririra vanhu vegoko nemhaka yekuti unoendesa songo usiriko yotadza kurira. Kana takaita zvinhu zvakawanda stop drugs abuse takaitawo zvese zvezve, but nemhaka kuti hatizivi kuti zvinonangiswa panaani, zvoitwa sei hatizivi kuti zvinonanga sei kana zvinofamba sei. Handisi kuti tiri kuita zvenoise, haisi noise yandiri kuita, ndiri kuti zvichemo zvatine right yekutosvitsa kwamuri vakuru nenzira idzo dzesocial media, yokuti pane vanozvinzwisisawo votozvisvitsawo kupi ikoko. Saka tiri kungokumbirawo kana pachiitwa zvirongwa tipewo mukana muonewo zvatiri tichiitawo. Namba dzangu dzinoti +263 716 305 422 0716 305 422. Kune avo vanenge vachida kuita se vanenge vachida kutibata, takupaiwo namba dziri padhuze. Econet tinayo, Telecel tinayo, pandangokupai dziri dzekuti dzikafoniwa idzodzo chero ritori paindependence dzotodaniwa neni. Mangwana haisi rally iwe, usafamba uchiudza vanhu kwaiti uenda kurally, haisi rally mangwana, independence. Vanhu vanofamba vachitaura kuti akaenda kurally, akazoenda kurally kwakuna president. Haiwa, haisi rally kana ipapo ndopada kugadziriswa ndarovera musoro, but hauna kutsemuka zvako uripo. Vazhinji vanoti kwai angaenda kurally, haisi rally yatiri kuenda, independence yemunhu wese, haisi yemunhu wani yekuti kwanzi ndeyepati kana ndeyechi. Haiwa, uyai tese tifare. Haiwa, uyai, haiwa, mangwana tinotokuudzai nzira dzakagadzirwa, chero une mota inongodzokera yakadaro hakuna road hakuna, tisokuudzai zveroad. Mabhazi ari kuuya kuno kwarifamba mudondo here? Mabhazi anoda goko arifamba mudondo? Indei papa mukasvika panzi pajamaya, mukapinda mukadoma pajamaya paya mukatobvunza kuti kwane mbudzi yako yakamira sei, kune makombi anenge akatozara paya panoenda kwane mbudzi iya. Kune vanenge vasingazivi kwane mbudzi iya, ukabva kuHarare kana ukabva kupi, unobvunza kuti polisi yemukadoma iri papi. Wasvika papolisi yemukadoma unobva hauchatovhunzi, rodhi yatova tsepete kutonanga kunosvikira kwane mbudzi iya. Kune kwari Gokwe unosvika Mukwekwe wotena Mukwekwe straight nerodhi yemukwekwe kunosvikira wopinda mugoko anotokuudza kuti right rodhi kwane mbudzi iyi, plus munhu unonge uchingoona mota dzakanongonanga ikoko, saka hapana need yekuvhunza. Saka tiringoitira vanenge vari kuchibva kuna Harare kuti uzonanga Gokwe hazvoiti, unotena Gokwe. Kune Gokwe Center, Gokwe South neGokwe North. Saka murinda Gokwe North Center, ndo musenda Gokwe North macho. Saka ndo mamene uchienda kungotaura ndiri kuenda Gokwe North, hauchatorasi bhozi nembudzi yakakura. Unogona kuti ndoenda kwane mbudzi yako wotozoti watosvika nembudzi ya bhozi unogona ndema mambo nembudzi ya, saka watosvika. Saka kungo ndiri kuenda pamutora, pamutora. Hamborasiki kungobvunza, hakutongonanga straight. Ukangosvika papolisi Central Police yemukadoma, Central Police yemukadoma to Central yacho. Wakutongoona road hauchatobvunzi, yakangonaka kunosvikira watosvika. Patchway kune vanobva kunana chake rikupi ngoti patchway, wobva kuti patchway kutonanga straight kwane mbudzi. Saka handei, uyai tese maartist tombokuonayo mangwana. Vamwe tatajera kungokuona pamafoni, havanotifonera maartist, mune rudo zveshuwa, munotifonera muchitaura nesu, hamuna utsinya, muna chii, vazhinji vane rudo. Saka tinongoti ngatisanganei ikoko, maproducer uyai mese, maproducer titokuona iwo kuti takujara ngohwa muchingotaurwa kuti kune producer akati vana Simplex, Simplex production, Simplex music, Levels Fandan ndoza Fandan asari anenge ariko Fandan na Levels. Uyai tese tionani kuti kuita sei. Vanhu vajera kuona chita maskits chita madrum, but haizvo zvitombomira neindependence bose tiri kufara kuti yauya kwedu kuti zvese zvataita zviya zvataitira Gokwe isimuke. Madhirama atichita titi Gokwe tisingaiti kuti kwanzi Gokwe. Tarisai madhirama yedu atinoita vese vatungamiriri, hatizivi kuti vatungamiriri vechiba, tiringoti vatungamiriri meseka. Chimbotarisaiwo madhirama atinoita, mumboona kuti tichizama kusimudzira nzvimbo yedu. Ma-MP ese eGokwe tiri kusimudzira nzvimbo yedu sezvamuri kungoita, muri kunotimirira kudare reparliament. Tinokutendai vabiki vechirongwa ichi, vakaronga vakaziva kuti Gokwe ngairangarirwe, Gokwe ngaionekwewo senzvimbo ine vanhu. Tinotokutendai ipapa. Iko zvino mauya pasina rally, haisi rally, mauya muchiuya kuzotiona kuti tirangarire magamba tese, bhozi kwaitogowawo ndo muGokwe. Vanhu vafungidzira paGokwe kanzvimbo kadiki. Gokwe ine vanhu, bvunzai vanhu vese vanoziva zveGokwe. Gokwe ine vanhu, Gokwe yakakura. Saka tinotokutendai ichitaura kuti aiwa uyai. Kune vanotiteerawo pamasocial media edu, platforms edu, subscribe hai muchingolaika muchishare, tichiita tichionana ipapo tichiseka, tichiita muchitaurawo nesu. Kunoitika nyaya dzakawanda kuno, varoi chichi zvese zvidhoma zvese zvikwambo zvinotoitika munhu zvirimo.
mbinga dzirimo futi muno mugokwe muno dzirimo mbinga, but inyaya kuti havaendi pasocial media. I don't know why. Pamwe havasi kuda kuti mari dzavo dzizikamwe kuti vane mari. Vazonzi vanogokwa nemari. Aiwa, mari vanhu vanadzo. Saka tingoti aiwa, tinotokutendai. Ndofunga chichemo changu chizhinji kufortune uko. Mangosvitsawo kuti aiwa vanhu vogoko, pane kamukomana pagokwe karodawo fortune. Andoidrive. Ndikatadza kudrive fortune. Ine class 2. Class 2 ndinayo. Ndakatotora license. Mukoma Jabreza moti mungandipa mari ndikazonzi kwai ndadla mari stand. Handimbodli mari stand 5000 ndingadla. Ndingaipedza 5000. Ndotonotenga stand ndotonzi vese kune vamwe andisina kutaura motoziva kuti munokwanisa kutibatsirawo makambani maambassador. Totoitawo maambassador mukatotiita maambassador isu. Tiite maambassador muno kuti tiite ambassador. Titora ambassador egoko kuno takatoemirira goko ndo ambassador wedu watinawo. Aiwa, tinotokumirirawo futi kuno gokwe. Takatomirirawo Econet zvaizvezvi. Ninda Africa takatoemirira. Titomirira mamwe makambani ese, hatisi kuti kwai tinomirira kambani wani ese makambani uyati kumirire kuno. Kuna vakatowanda vamwe vatone zvipo akatodarika wenini vanotogonawo ambassador wacho. Handiona Bozhongora ndiwo kuno gokwe. Akatomirirawo gokwe kuma DJ ekuredio akatotimirirawo. Tozotadza kumirira titona Bozhongora atori ikoko. Kwamwe atambe bhora, kwamwe achichi vatisingatokwanisa kutopedza vatori ikoko. Vaimbi vamwe vakatosimukawo vegoko vari ikoko. Saka iwayo uyai tibatsirei tisimuke, handei.